Tauya kuna Mwari Baba wedu ari kumusoro kudenga. Tasiya magumbeze kudzimba tikauti takuenda kunonamatani Mwari. Zvino zvatauya pano mumwe nemumwe une upenyu hwako. Hapana akatakurira mumwe upenyu hwani Hwake. Zvino zvawauya pano pamberi paJehovha Mwari, wauya pano nechinangwa chekuti unoda kubatsirwa naMwari. Hauna kungouya pano zvokungoperekedza vamwe. Zvino nguva yatasvika inguva yekuti vanhu vaponiswe mweya yavo. Afrika yedu, kuti kuremerwa kubve mukati mavanhu. Vanhu vabatsirwe naMwari pachake zvisingabve pakusundwa navanhu. Afrika yedu zvino tinodiwa pazvinhu zvose, pazvinhu zvaMwari, kuti vanhu vanenge vauya kuna Mwari vatende kuti Mwari wacho aripo uye kuti anopa vanomutsvaka mubayiro yani Mwari mweya. Zvino vose vanonamata kuna Mwari vanofanira kumunamata vachitenda kumweya mutsvene wake. Nokuti vari munyama havagone kufadza ani? Mwari. Zvino vanonamata Mwari vanofanira kumunamata mumwe ane muzvokwadi. Wauya pano unofanira kuva, kuva munhu wechokwadi, kwete kuva nezvimwe zvinhu zvokuti ungavanza, nokuti Mwari anonzvera itsvo nemwoyo yavanhu. Afrika yedu, zvino ndozvatiri kuda kuti vanhu muzive kuti kana uchinge uchizobatsirwa pano angakubatsire hazvireve kuti iye anogona kudarika vamwe vose Afrika yedu, asi kubatsirwa panzira yekuti ukwanire pakunamatani Mwari, uye kuti iwe zvimwe ungabatsirika upenyu hwako hwakasanduka nemabatsiro aunenge waitwa. Afrika yedu, kana zvisingakufanire, zvisina kukufadza, tora zvinokubatsira izvozvo woenda nazvo, zvisingakubatsire wodii wozvisiya. Afrika yedu, hatidi kuti tichibva pano pave nemumwe wedu anoenda akabatikana pakati pemwoyo wani wake. Nevanobatsira vanofanira kubatsirazve nemweya wani waMwari, nokuti tiri kunamata Mwari mumweya nei nemuzvokwadi. Tauya pano kuti tivake kereke raJesu uye kuti chechi ive chechi yechokwadi chi chaiyo chaiyo. Afrika yedu, hatifaniri kuita zvinhu namano mano, aiwa. Kuchireurura pano, huya ureurure mweya wako wakadi wakasununguka. Munhu wese akasununguka kuti auye kuno areurure, nokuti shoko raMwari rati fambai muchiedza muchireura zvivi zvenyu. Afrika yedu, zvikanzi kana muchireura zvivi zvenyu nokudaro kuti Baba vakatendeka vanokanganwira kudarika kwani. Afrika yedu, ukaverenga kuna Jeremiah 5 verse 25 inodzidzisa kuti zvakaipa zvenyu zvakadzivisa zvakanaka zvaida kuti zviuye kwamuri. Zvino kana wauya pano, uya pano ureure zvakaipa zvako kuti zvakanaka zvauda kuitirwa naMwari zvizaruke mupenyu hwani hwako. Afrika yedu, zvino ndozvatinoda kuti vanhu vadzidze nokuziva kuti mauya pamberi paMwari, uye kuti mutende muchiziva kuti hakuna simba raSatani rinokunda simba raMwari. Afrika yedu, hakuna umambo hwaSatani hunokunda simba rani raMwari. Zvaunobatsirwa pano kana zvaunoreura pano, chikuru ndechekupupura ukuru hwani hwaMwari, nokuti tiri vanhu vaMwari, tauya pano kuzoratidza simba rani raMwari. Afrika yedu, ndozvatinoda kuti vanhu vamuzive. Afrika yedu, Afrika ino inguva yekureurura nekutenda zvatakaitirwa naJehovha Mwari. Kudzai Jehovha.